Kwa kanyange ndiani kunze kwa Edmo ndiani ndimi ndimani tenai kwa nini Samuel kanyange chakamire muri vambepenyu muri kwa kanyange pano na Edmo ili muri kwa kanyange tendai na Samuel kukamilira ndo madifende Sam Edmo ari kuti nyaya ndekuti yakudai tigadzise zvikunesa mushangani modza kupande mareda Saura de Edmo kamtori dare ngati isauzo ndrefa Edmo kanyange nauya tuda kukumbira kubatsirwa nemishangamiro ndekuti mugorera akapera mumusha medu makauya vanachirema vaiti vaibva pasitori vauya mukati memusha vakati tine munhu kwakanyange akauya kumusha kwedu akatora mushonga saka mushonga uyu ndokuti haana kuzobhadhara saka isu tauya kuzoti tipiwe chi musharo wedu isu semhuri takagara pasi tikagamuchira vanhu ivavo vakapinda mumusha asi vakava nemunongedzo wekuti pamba akatoda kuenda akauya anonzi ainzi Samuel kanyange kudare kwedu saka ndo mumusha matoda kuitira chi matare iyaya takamufonera nimina akauya kubva pamutare auya akawirirana nazvo kuti matare aitwe chi mumba make aitirwa mumba make muzimu wacho wabuda wakati wakauya mumba pangu ukatora mushonga asi ndakakuudza mhiko yekuti usazoroora mukadzi wechipiri saka pawakaroora mukadzi wechipiri ndopakatanga nhau dzako kudini kusafamba zvakanaka saka vaifana kunge vakadzoka matiri kuti tizotaurirana kana kuti ugare wakatiziva saka zvadaro isusu tobva tachikumbira kunayo sekuru wakanga wakakuti izvo zvakaitika asi tikumbira kuti mudini mumusunungure nekumuchenesa isu taungana semhuri kuti tibatsiridzane pane zvamungada kuti zvacho muone kutora mushonga wedu vakati vari kuda mombe 10 yemukadzi nehoke yembudzi tibva tazochema-chema tikadayo tisuka apa munhu akaita nekusaziva kana aida kubatsirikana nezvaakaita asi tiri kumbira kuti mudini mungadzikisiwe here ndopaakazoti orit ndakudzikisirai ndoda mombe 5 asi mombe 5 idzi dzinenge dzisiri dikiba dzinenge dziri hombe saka isusu semhuri tobva tagarisana tikationa iyi ndauya kuamura isasi kupomera chi munhu ngakuti chi akakanganisa ega isusu ngatiedze kubatsiridzana tabatsiridzana pakubhadhara zvinhu izvi tozosara tozobatsiridzwa nemadzishe kuti chii chaicho chakamboitika kuti akaenda iko kwacho ndiani kuti pakutanga iwo anga ari kuti handisiri ndakadini ndakaenda ndofunga takamhanya tikakutora zvipfuyo ndikakutora mombe yangu munin'ina uyo akanotorawo yake pane mumwe futi mukoma kwandiri akanotora yawo dzauya iye Samuel akazoenda kutora yake dzake mbiri tichiti aida kubvisira iye yake neyababa kuti dziite 5 saka pakuya paakaita nemombe dzake akazodedza kuti ana ngoma ini ndauya panapa asi ndafunga kuti ini mombe dzese dziri 5 ndibvise ndega kati tenda kutora dzedu kuti tibatsiridzane ngekuti iwo wati hausiziva zvakaitika saka tabatsiridzana tozobatsirwa nemadzishe kuti tiyazozoona kuti akaita mombe yake tinanzari kubva adaidza madzina yanga ari mai mai mombe idzi ndatoti ndibvise ndega vatoenda padanga pake vaverenga akadhanza mai mombiri nechimhuru changa chati kurei vana chiremba vaya dai mombe tadini tadziona vaita zvavakaita zvekuti mombe dzaa dzedu zvikachinzi tora tapindamba zvikanzi orit chitora ivhu pakati pechiwanzi iwe muridzi wacho unogora uchiti sekuru enda akudzorera chi musha kubva azviita tisi tiripo semhuri uya kubva aisa mudhishi ranga rakaidishi dzvuku ranga rakaiswa imwe musikazivi zvana chiremba izvi ubva ati kuna baba vedu
vanogara kukanyange kwakati bereka imemi baba endaa futi pakati pechivadzi penyu munotora ivhu muchiti sekuru ndaakuzorera kumusha muye muiso mudishi wabva wauya mbowaitawo zvimwe chete izvozvo dishi yakugara vari kutira but isusu pfuma yati madini zviri matipa mbudzi yakabva yabviswa iri mari jongwerogwe yakabviswa iri mari pakibvise zvivo wakabvisa iri mari zvazvati isusu tadini tawira saka isusu taakudini taakwera taenda mvura yasara mudishi musasara michirasa munombovhara mumba muno mosiya makadaro mozoti patinge tasvika dare renyu chinge ratambirwa kumba tadzokera mozodini tozokufonerai mozorasa mvura nemarasi acho bva zvaitwa sekudaro takabva tabva pamba pata munini akazofonerwa nawo vataiva dare renyu ratambirwa chirasai zvenyu mvura iyai bvatarasa mvura iyai bvatazoonana naye saka itangana chiti manje mushure mekunge tapedza izvi takati tichazogara pasi semhuri tifambe toona kuti chii chakambonyatsoitika kuti munhu dzingabuda here mumusha dziri 5 pasina akaenda kuna chiremba saka kubva kuipapo wangu munin'ina wehara kuzouya tigare pasi abuda nababa ubva waenda kwamutare zvekutotama zvaizvo kwatakura mudziya ubva waenda ubva azombouya toda kuti tigare pasi hatina kukwanisa kugara pasi kuzosvikira gore rapera irori igore rimwe pasheka zina racho igore rimwe zina racho ubva arwara wakanga aenda nayo ubva ashaikira kwamutare ubva aya kumega kuno saka tasangana panhamo takaona tikati tifambe futi here parikubva kufiwa hapaiti tozoti patinozoita zvenyaradzo pakazoitwa madhete enyaradzo akauya mukomana tikachiti onai hatingaiti nyaradzo titisina kuona anatezvara tofanira togara pasina anatezvara tombofamba mweri mutatu tozwa kuti chii chakaparadza chii mwana wavo tiri pamwe chete toona kuita nyaradzo saka zvadaro iye akati zvekufamba kwete ngatikwete nyaradzo chete saka ndikataamatikana zvakadaro chena kugara pasina anatezvara wakweyu muite kana munoda kuita muchidima pasina kudini kufamba vazosvika kudariyana anatezvara vakatadzawo kuita anatezvara anatezvara vataiva sati nyaradzi mwana wedu tisina kufamba ini ndakandaenda kuchechi kuzobva pandakaita ikoko ndakazwa chitozi munina todzokera wapesana anatezvara kuti kana pasina kufamba hatidini hatiti nyaradzi kubva atodzokera kwamutare saka iwo anazombotoneka kuti anambona ndakudini ndakudzokera zvagara zvakadaro orit tichazoona kuti tingaita sei mushure menguva yatire yakangoti haina kuni kunge mwedzi umwe chete wechipiri inini ndino kwandanga ndamboita kuzodzoka kwandakaita ndakazonzwa kwangu munin'ina aripa kuti ndianonotedze tindaikanyanga obva ati ngoma munharaunda muno makasvika vana chiremba pamashopsa asi mukadzi wake akafa inhambani sinzi angaine wakadzi tu wekutanga wacho saka munin'ina uyu anotedzera tendai akati ayo pana vana chiremba vakasvika pamashopsa asi vaifambirawo dzimwe mhuri dzawaifambira dzine zvikwereti asi mhuri yedu isusu ndakanzwa irikutaurwawo ipapo ndanyeverwa kuti zisati kuti kanyange kutaurwapo kuti vanava vakatozouya futi kudara kwedu saka inini ndanyeverwa ndakaendapo pamashopsa ndikataura navo varume vaishokwadi tubva kupi vana story tikati ko imimi ndimi wakabvoita matare pamba penyu mukapiwa tikakupai zvinhu pfuma iyi apa tinozwa kuti mati kune mhuri yedu akazogera futi zvikanzi chokwadi aripo akatouya iye ngomana yesamuel nababa wake vakatorara kumatare kwedu tikatowabikira sadza vakatotora zvavaitora kubva vatodzoka futi saka isusu hatina basa nevanhu vasingadi kupiwa zvinhu kana isusu kana munhu auya aine zvaaroda tinomupa saka iye samuel vamwe vacho ndo shamwari dzedu imimi hamusitori shamwari dzedu saka munini auya azondiudza tikati saka toita sei maona padai zvanzi tedadii kuti timbobatsirwa tikatoona tikachimirira paauya paakauya mukomana achiuya kuda kugadzira zvekurima izvi ndopatakabva tati ona munin'ina tine nhava yatakanzwa paipaita takambonyarara asi apa inhau yekutoti vanachiremba vacho vakadini vakatosvika vachitotsanangura wega nhau iyi yakamira sei akati hatizvizivi taona tisavatoda zvopakatidzanangana kuti tingaswera tichidini ndikatimboendawo kundofundiswa vachangamini bataenda paishe ichibva vatita nhau ishe kaningirira ukata nhau iyi ndazvinzwa asi inonetsa inoda kuti iende kupi musoro mberi munonyatsojekeserwa nekuti munomumaita munharaunda
nzira manje kuti tigosvika kuno ndona uya tida kuteka basi kuchenesa mamusha iyo vanhu kwastory story asatinono akawanda kadzori vanhu vanoenda kwastori vobatiswa zvinhu ende zvotokushungurudza paunenge wakwega pakudzora kuti dzora zviro zvangu ipapo ndobaanokupondera ndobaanokupondera nakutorerwa zvinhu iyo iri kutaurwa samuel hanzi wakadzokerapo futi wangoenda kokekutanga kana kekutanga kashu ndakange saka waibvisa sei mombe wochaomboenda pakusvika kwawakaita pamba pangu vachiti iwo ndo pane zita rangu saka ndoiti here ndiite police case kuti mombe dzinotorwa kuti sitori akakutorera mahara ndatitoita here police case yekuti sitori akakutora mombe 5 mahara pasina chawakaita pasina chandakapiwa nastori handina chandakapiwa saka tondoripota kupolisi mungatonibatsira ipapo tondoripota here hongu handina kundoenda kutora mishonga pastori tati tondotaura here kumapurisa tokupa mapurisa angu mondoita police report kuti story akamuso akati akanditora mombe 5 handinai chandakatora kuna story akandiita extortion kuti torera zvinhu mombe dzangu pasina chi chandakatora ndoda kuti ndibatsire ko wakaregerei kuenda kundozviita iwe watorerwa kusvika nhasi handina kukwanisa kuzviita ndaisingaziikaita saka munhu takatenge tatobvunzana kuti nyaya yekutaurwa iyi inandiziva ndisindakaenda anga akabudirwa kutsanangurwa zviri kuitwa akabvunza kuti ndoda kutaura nasamuel kubva ndati ndini zvikanzi iye ugare pamberi pangu kubva ndagara pamberi pavo vamwe vakabudirwa wacho vachibva vanobvunza ndiwe here wakauya kumatare kwasekuru ukapuhwa mushonga kubva ndati kwete handisiniba saka achibva ati iye hongu wakusiyoba iwe asi ndakutaura zvandiri kuda mumusha muno nekuti mumusha muno ndo mune munhu akauya achitora mushonga asi aripo pakati penyu ari kuhwana nechiguru ndomataurwa akaitwa neanga saka kutoti sitori ari mishonga here yekuti anopusisa vanhu anoita sei ini ndo zvandakaitirwa saka mombe 5 wotina shuwa wangotina mombe 5 kuendesa mombe 5 isati ndanongedzera munhu panzuri changamira kwasore inyanga vanotodaidzira vari kutanga dare varipo here vari kuda zvikwambo kana vari kudzosa navo vanhu vanoenda uyu murume uyu akaita akaunda yekuona kuti zvenge zvakuitika nastori mombe 12 nemukadzi zvadzoswa pa5 saka towana kuti zvitori nani ndibvise ndega mombe 5 idzi nyaya dzipere panozobvisa nemukadzi asi akazoenda kuti nerwesei bcause akaona kuti zvinoreruka zvinobhadharika nekuti engabvumi anozviziva kungoramba akasi anozviziva ende pasanyamaho ndo zvavanoita vachitanga kuvhura dare ravo vanhu vanotora wega vachitonyazva ndiri kutora chikwamba handisi kutora kana havambopiwa ari mushonga vanopiwa kutotaurwa zvikwamba saka kana akati pekutanga akatanda mombe 12 nemukadzi bvaadzikisa pamombe 5 akabvisa mukadzi ere haana kuzobvisa mukadzi akati 5 nemukadzi ere nazotokumataro akuita kuti iwo ndiye akatori kuadvantage bcause murenge adzi mombe 12 nemukadzi but pamombe 12 adzinazozopirwa zvakazonzi mombe 5 mukadzi haana kuzotaurwa ndihandi ndinozvomutaura varidzore
saka aba akushida kuchiyungu ndari mandi kuti ndakangotorerwa Moenda kucheka sana dia apa malah bapak sana zolo bapak badara itu Detu watu nakishia kwenye tu. Amaro mambo ya baba bafuti na baba roho bali nayo aiwa itauri zviro zvigadzirwe zviperi what's the story ndo muitire wako muchapedzwa na story muchienda kwa story ndo